mukomana ndemushandira pachigaya pake takawirirana kuti ndichashanda malodzi yandichashanda pataitan takawirirana kuti palodi pega pega achandibhadhara $50 takawirirana naDayton kubva patikatanga basa kuti tichashanda pachigaya pake tichashanda tanga tiri 2 taita na per load taita na $50 means per load $100. Saka tiri 2 takashanda 10 loads pa 10 loads tiri 2 tobva tati 1000 divided by 2 inotibudisira 500 ndo mari yandaifana kunge ndo mari yaifana kundipa Dayton. Saka nekuda kokuti Dayton ndakangomubvunza kuti ko mari yangu nanhasi mari haisikuwanika ndakamufonera hasi kundidaira tingati patikapedzera kushanda mamuri muna September gore rakapera. Iwe nengi makoto uyauda mari yake kwa mupe kwa ombere ya nyaya yatika ndekuti ndakatoona maidandawo kwandafumba kwedu chinzi uya wisi chigaya chako maini medu tishande tese ndofunga vati tishande tese vakanditi tiisa chigaya chagaya madhambu tozoshana pakati vakati chagaya madhambu yataita gaya toshana pakati nepakati ndofunga takushanda ndikashanda 2 weeks avana kana mari yako kambobudisa matati mama inini nyaya iripo ndekuti ndakutengesa motobag yangu ndikwanisa kutenga diesel nemercury zvese zvabasa ndese ndishandi saka towirirana sei pa 3 loads shamari mira wakutenda usiku kumubvunzo wabvunzira uyu ubvunza kuti uya kuda mari yake kuti kudii nazvo kuti uri kumbhadhara sei nokuti wapa kutotanga kutaura nhoroondo kutanga kwako mukaita nenyaya dzichigara uya kuda mari yake mbudzi nedaro unombhadhara sei ndozvokubva wabvunza matungizvo ndaifana kupiwa expense yangu namaidanda wandobhadhara vashandi vangu andina kupiwa expense yangu amaidanda vavana kusungwa idare wasungwa ndikudiri uyu mari yake aifana kuiona muna September until now asati aiwanda zviva zvikuti kuzungu angadai akada profit nemari ipi nemari iyo kati iwe kutaura kuti iwe ndakaona ndakapiwa mari yangu kuna maidanda wapiwa mupe izvozvo mari zvapanoreva ndezvokuti uyu paunowana mari uyu hakuna garanti nayo uiwane uishaya nditi izvozvo hazvinei nani neuyu kureva kuti uyu ane nyaya chete yekuita newe pakuti iwewe aroda mari yake yamukawirirana nomata kuti uchaikwerera kubhengi kana kuti uchaiwana papi kana kuti weva kana uchanoonga kana uchatengesa imwe mudhudhudhu hazvizikana nditi saka ine ndichitenda kuti iwe watenda kuti iwe une mari yani yake ndizoka saka kureva kuti zvokutaura zvamaidandawa apa hapaiti iwewe toda nyaya chete yekuti sezvo chinhu chawatenda kuti inini shuwa ndine mari yake 500 ndizoka inoaiwa kuti inowanika mukuti iwe waifana kumubhadhara kureva kuti dare rineri rinongoda kunzwa chete kuti mari yake chezvo unaiwana ini kukupa 2 weeks dzokuti iwe patinosangana pa next court musi wa 20 something unenge une mari yake after mabva muno ndopaunotaura zvana maidandawa manje kuti amaidandawa vane miriyoni yandikavachengetesa vane imwe futi yandikatengesa mudhudhudhu yandikavapa izvo zvakwamuri izvo kuti mutsvage ikoko asi neuyu munenge maita se mawana pabuda chete judgment yekuti uri kumupache mari yake kana kuti iwe amaidandawa kana vasina kuzvitenda pasamone kudaro kuti ndipe mari yangu uri kuzvitenda saka regai changamira wakupe judgment yokuti wewe unofanira kumupa uyu mari yake mumasvondo maviri ari kutevera wouya pano nemari yacho papi unoya naye pamberi padare bhozi matadzira kuwirirana kuboko saka kana matadzirana kuwirirana kuboko zvini izvozvo zvinaya futi pamberi pamambo muchipanana panapa mambo vachizviona ndizoka iwe unoshanda nesimba manje saka ipai changamira dzikisa mitongo changamira adiwa ndiza makoto
unobhadhara mukomana uyu changameva kudzikisa mutongo kuti iwe makoto unofanira kubhadhara mari mukomana uyu $500 yake pa 2 weeks dziri kutevera. Iwe mambo kana vajaja une here chakukumbira nacho pari zvino kuti pari zvino ndine iyi saka mambo nene tikumbirawo kuti pane zvandinazvo izvi chindipaiwo 3 weeks. Ndina ndendru zvafanana nemunhu angopinda mufree market anzodzikisai trouser iwe kuti trouser rakuita $2 nichitipa mara chonzonza achirege ndange ndaenda ku unongovakumbira here kuti dzikisai pa saka uya musi wapi